Right, muri yeZimbabwe kusangana watiri kuita zvekare pano paHadzerare 263. Nhasi tashanyira vepasi pemvura vanoenda pasi pemvura kunotora zvishandisirwo zvinoshandisirwa vanhu. Makadii mbuya? Tinofara, makadii henyu? Tiripo. Unokwanisa kumhoresa muri yeZimbabwe movataurira zita renyu kuti munoitwa mbuya ani? Ndinoti kwaziwai muri yeZimbabwe kwamungava muri kwese ikoko. Ini ndinoitwa mbuya Mandivamba. Ndinoshanda nemadziva kana kuti manjuzu epasi pemvura. Alright mbuya, chekutanga chinonzwa nevanhu pandati mbuya vanoenda pasi pemvura kunotora mushonga yekurapa vanhu. Munoita mazuva mangani? Ndinoita 3 days ndiri pasi pemvura. Alright, mungakwanisire kutaurira muri yeZimbabwe mabatsiro amunoita maererano nemishonga yamunonotora pasi pemvura? Hongu, ini muri yeZimbabwe ndinobatsira maererano nedzimba dziri kunetsa. Varume vari kubuda panze, vari kuhura, vari kumamaini, vari kuchera kumakomba, vane mabhizimusi avo asiri kufamba zvakanaka, vane mumusha muye makarombwa kana kuti makabatwa zvikwambo. Ndo mishonga yandinotumwa nayo iyoyo. Nevari kumajeri ndinobuditsa zvakare. Alright, ndikuona chakazara chindiro ichi. Ndiyo mishonga yacho here? Hongu, ndiyo mishonga yacho. Alright, saka kuvachada kubata mbuya, namba dzavo ndo dziri kubuda paskrini apapa. Namba dzenyu dzinobatika pachini pachi? Namba dzangu dzinobatika paWhatsApp, paFacebook, zvese nepamameseji, zvese nepakufona. Mbuya, kupinda kwamunoita pasi pemvura minotora mushonga. Mubvunzo wangu ndewekutanga ndewekudai. Varume vanohura, munobatsira sei? Madzimai akaita sei wayo? Varume vanohura, ndinobatsira, ndinozvimbisa kumabhora uko. Ndine rinonzi rukawu, ndinogadzira zvakare. Ndine mupfuhira yangu yekuti ndikakupa ukapfuhira murume habude kunze zvakare. Kozoti vana marweya vanotora varume vanhu ava. Ukauya panapa une zita ramarwe ine foto rake, ndinogadzira marwe zvekuti akasangana nemurume wako anobuda mvura, anokwanisa kuenda kunguva kasingaperi, uye ndinosunga zvakare varume vanobuda kunze. Right, muri yeZimbabwe apa pajekeswa. Mbuya, nyaya dzakaita sedzemamainidzi munobatsira sei? Ndine mushonga wangu wemamaini wandinobva nawo pasi pemvura. Ndinoenda kunogadzira maini yako, ndinosvika ndokumbirira kuvaridzi vemasango, ndokumbirira vari pasi, nekuti zvemamaini zvinoshanda netsungiri dzepasi pemvura. Ndinokumbirira ndoda waini, ndo yandinokwanisa kugadzira nayo, ndoda machansi, ndogadzira maini yako, ndosanganisa nemushonga wangu wandinobva nawo pasi pemvura. Right, muri yeZimbabwe apa pajekeswa. Mbuya, mubvunzo wandinawo ndewekuti vanoda mushonga welaki unowanika here? Pane vaya vanongoti aiwa isitoda zvelaki zvingoita 2 minutes zvisiri zvekuromba, munovabatsirawo? Hongu, ndinawo mushonga welaki. Right, ko vakabirwa? Vakabirwa zvakare ndinobatsira. Ndine mushonga wacho wandinoshandisa kugadzira ipapo. Alright, tine rimwe timu rinozoti inini mukadzi wangu anenge ari kurarwa asi ndoda kuvabata ipapo zvisiri zvekuzoti munhu anonozvimba anozoita sei, asi ndoda kuvabatira pazvaitika ipapo. Munobatsirawo sei? Ndinawo mushonga wekuti vanhu vanonamirana. Ndinawo mushonga iwoyo, ndinobva nawo zvakare pasi pemvura. Utorimo mumbiya yamuri kuona yakazara mushonga. Ndinoti uya nechipfeko chemukadzi wako, ndogadzira chipfeko ichocho, ndoti enda unongonochidzosera pawachitora chakadaro. Paanongotora chipfeko chiya achichipfeka, mushonga yangu yatobatira. Paanongorara nemunhu vatonamira. Asi munozokwanisa kunamanurisa? Hongu, ndinokwanisa kunamanurisa. Alright, mbuya, pane zvimwe here zvandisina kubvunza zvamunoda kuzivisa muri yeZimbabwe? Hongu, ndine matambudziko andinogadzira akati wandei. Handingakwanise kumadoma ese, asi ndinogadzira vaye vanoda kugadzirwa manjuzu avo, vanoda kugadzirwa midzimu, mashavi, vanoda kukumbirirwa kuti zvinhu zvavo zviendeke, uye vana amai vaye vane mwiri yakatonhora iya, vanoda kudzorwa kuzasi, zvese ndinazvo izvozvo ndinogadzira vasikuru. Uone mushonga wekudzora? Hongu, ndinawo mushonga wekudzora. Uye ndinobatsira hazvinei kuti uri kure zvakadii, uye hazvinei kuti murume ane nguva yakadii aenda atiza mhuri. Ndinogadzira zvokuti murume anodzoka mukati memba. Alright, saka apa tikutaura nemanjuzu? Hongu, muri kutaura nemanjuzu epasi pemvura. Muri yeZimbabwe nyaya yagogo
mainzwa vari kuda kuvabata, nhare mbozha dzavo ndo dziri kubuda pascreen. Ndatenda.